Zambia what? Azani phangana yini? Azani umsana ku Canada, mwazi ziko na. Para Kani. Para ona ko gununguna ayi ona bodi ba feedback na uzoni zakamira zini. Elisa para. Kidura ikaza dukdore. adi muri mabhenge Na tiwazita siko mkazi wako ku Canada, yaboti tibilezi. Uchikumbira ganzo phone pa Facebook pa yakaka ganzo yakaisa msangere. chiriko chimoko chiriti Pesi mai. ataurire Pesa zikuanza kupindura ka. pindura sha anonyanya kuchida chete ndobro sha pindura sha mwana madhirazi asi problem kuti anochida chimoko chaanoda chakangomudo asina mbuchida Asina mbuchida vachangomuda saka iye akazongozvitambiro wakachida vatenda chinenge chauda mutamba tsvina bhozi chanyanyo puratwa mhendo chinenge changa chiri tsotsi chaida kubudisa ona kuti vesi zvakamira sei chinenge changa chiri chitsotsi amene kuti ari kuzviona semunari but chindaononge changa chiri chitsotsi bhozi amene zvachaida taitopinda business makaunti epafacebook veve ndipofoni halavhika tsviriridza zvokuti saka ndira kumufoni wako but icho kani apa pamwe chine mafoni wobva rimudro kana kutumira vanopesa mahwani saka Zembleton taura kachamwanyaya chimopeka kamabhingo tinyatsokedza uraya munhu saka chii chiri kuitika nebhebhe tiri kutaura tiri kuwirirana pati imwe yaya yekuti time yataifana kuti tionane manje yarebesa saka tangoplata tichingotaura zviripo tiringowirirana tichikotaura zviripo ndeipi isi vadini zvakapresa zvakaita sokuchingozana chinhu matiri angu uri bhori chididi hatisikuenzana nekuzotaurana saka zvawani ndozvinodiwa pamari apa manje ndo paane chitsotsi chese pamari pakunetsa because pari panyaya dzemari iye anonga achizotaurawo maproblems ekuti atori neproblem kuti mwana wechikoro imwe yakazoenda kuna mudhara imwe yakazodai anotondudza ake chokwadi chake akanataura chokwadi ari anotaura kuti mari handina kana usinaona paholiday pakrismas apa handina kubvunza hangu kuti because ini handifani kuti tondipa kana kuti chichi ndofana kuchema ndichitaura nerimwe saidi zvakangwara because ndikamuti ndipewo isiru anokwanisa kundibvunza kuti shamari ndokuramba ndichikweretere plus hatisati amboona tinotoona kusati maonana still hande zvine zimayusa kayango kare zinokuzenza kuti ukangoorowa kana mari yaunogona kutumira kana chimokozo zichitema nemari yechikoro iyo iri bho achaunza tumidzira iko kutumidzira chipiri waziya ndiyari chema mari yechikoro iwona problem ndakambokufeya ndichidomunzwa kuti anoti chii ndakamuti ndokuini ndisina kana mari yacho ndokuisira mari idi sikanzi kana uidaira sei ngeuyu bairira rudonditsira mari isanepese paunogona tomukandira kana 20 kana 50 ndikutaura kuti kamutumira 20 chimomutumirawo iwewe wazikona maene zvisiki outside uko mari dzacho dzangoenza zvainakidza kudhara uchiti ukatumirwa dhora karobva rasweta 5 waya pomutumirawo zvinoita mumanotopinda machina chomubveza zoti hamfesi vangu ari serious agara zvainakidza zvichiwa dai so 20 dombi wavakadheni ambotumira imwe chitundo wakutumidzira kahwani chete atumidzira mari tumira imwe manje ndobva 200 kari mari repuka akaita bhosha kana smart ndiwo ndakambozviitirwa unozviitirwa hama yangu ini ndimboziva
oh munhu asati ambondiona ngondifarira kondisira mari kobva yauya straight ndichitofunga kuti pamwe kuvhara nemafesa angu kutobayirira kwakutoona mari zveshuwa yatodini yatokoma zveshuwa feya aivapakaita ndorukanya munhu wangoti lolo handisi mulolo vanenge aine maproblems nomugaya urikuona mafirst days ka ndaimbomhanya ndichinyanya kuita sechichi saka ndakanoti madhiri acho haasi kuda speed vari kuda lolo because munhu wacho kwaari kwacho ndikadomumhanyira futi kapamwe ari kure saka ndofana kungoita lolo tichikowirirana ngatiplati tichiwirirana iye mario imwewo yekutokufundisa but chakakosha kuti tikataura tichiwirirana tichiita sawirangu kupinda hava mna itaziya otherwise pamwe anoona kutadza kana zvirutoitika kuno kuzimbabwe wezvikuitika kuno kuzimbabwe hama dzako ka dzinenge dzinokuudza nhamo chete unogara kumari saka uyo anogona kutaura dzimwe nyaya dzisinei nenhamo dzine zviri kuitika wazviona hama dzinowanda nhamo akawanda uzarada kuziva chete kuti good book but hapana zvokuita because chizadzikiso yacho haisati nyaya yako yekuchinja manhamba vamwana vazvifarire zvazvo ozoona munhu asingachakomunicate newe saka ivo zvauna advice yandokupa paulaini rauri kutenga tora mumwe munhu waunoziva kuti munhu haana kwaanoenda kwaanogara aripo zvese otenga laini roregista muzita make kuitira kuti paunorishaya iwo paunobirwa foni munhu iyeye anongonovhurisa ringi wouramba uri pasemunhamba wozvauri kuita zvokuti ukabirwa foni next foni yaane nhamba dzaro kondeipi yemabhingo yaunayo yakaipa ine munhu pasi ndeyesande ka ine munhu pasi namabhlango tiri kutandara zvedu ndavapaka maipiwa yakwe ndikuda bhebi rako taura isisu anonzani setukile mpofu setukile mpofu atakangowirirana I think mari ameno zvaida kuita ipapa pane zvaanoda zvake setu ane munhu anomuda shoma zvakunetsa kamazuva anongodiwa hazvichaitika isi aurova masikati aya plus skati ibhuka apa wachishava kana magirasi mobisa kamabhingo machiika magirasi ndere mabhingo saka apa ndofana kumbopinda ndakadai saka yemagirazi inofana kumbooneka kuti mfese anorowa suizi kuti azo because pamwe anonga achiti munhu akasaririra steri saka azondoona kuti akadai papicture payanobati saka mutsaga vanonga ari nani nani plus foni yawina yese kutamba nayo ichiko foni slider foni tone muri kumberi muri kumberi apa plus nemari wakutsvukirira mazuva anorasta vatsvukiriri vanenge vari vanenge vari kupota vachitumirwa tumasiniceness shamwari nemvura
zvisingaiti yevhati yaogedza zvisingaiti aiwa zvinooneka aiwa wozi ukaona munhu wechirume uchikwanisa kugeza katuruka 3 pazuva uri kumberi unonga uri kumberi taura bozi ganda renyumba rava mudara kwakumberi izvi ndo zvazvinhu kana magesha gesha rumbo zvizive here ndo zvamuri bebingatingosimisa kuti tisabudani naro tingoramba plus ndo zvitoripo matiko sembe usakontakta neona ndiri pavidhio mudala machapera kwa vanhu vari kusunuka hamusunzwa zvamuri kuudzwa ndiri mukati let's hope kuti baby handifani kudanana handifani kumubhaisa ndifana ngotaura zviripo naye because munhu aripo haana problem munhu ari right zvekuti handifungi kuti handisati zvakungari mukadziri but munhu akafanana neweka handifungi kuti uchamuwana futi zvanatende munhu akadai but uyo aripo ichi chinenge chokwadi handikufarira munhu zvaakanditisa zvacho ndanditorowo singatomboziye saka chinenge chokwadi ichochi chinenge chokwadi kwaura marasi aiwa handimamira zvesinukezvo ungatoita zvesinuka munhu ari kutaura nebhebhe rake cha nebhebhe rako damboita zvesinuka apa utaura nebhebhe rako pavhidhiyo chikange ungadai refoni chikange kana noku zvaiye padho ungadai renoko yepadho chikange ungadai saka saka utamba sinuka iye munhu ataura nebhebhe rake siyana nevanhu vasina mabhebhi vanhu vasina mabhebhi havasi kunyanyotedzera usaite zvekutamba kogava uyo pati yake pabhebhi rako chii neni ini nagava pabhebhi rako what is our role kana pamuchato ungavasiye tisine takakumirira sanani ndingati vanyai munonga muri vanyai chaicho havana chekutaura ndimuna michotamba yese kosi ndimuna michoteti mbana itasoita mazona ndimuna michoto dzoti mbana tamadhira akadai because madhira acho ndimnotomaketaandiriya saka una zvauri dambotaurirawo setu here tisata vara ndotomudza wangu kuti ngatisarasane ndochekutanga icho ngatisarasane unotaura wachimutaura zita rake kakutoti aite confidence kuti ndiwo waitaura setukile mukofu dzini hamilton zembe ngatisasiyane ini ndinokufarira semafariro akanditi handina problem iwewo handinawo problem iwewo handitika handomufarira munhu ngatingofarirana zvichitokuitirana izvozvo zvinoto zvinofamba sei handitika saka hapana zvimwe I think ameno kana pamwe handiziye pamwe ameno kana pamwe akaona umwe mufesi akapa umweniwo kuti ungamufungire zvakadai ndingamufungire hangu ngadai akakutaurira handiti kungotiwo zvinomanikidzika zvekuti pamwe munhu anogona kuzenge achibatikanawo kune mabasa kao saka hai hopu setu azvinzwa handitika vanofana natsoziteerera kuti aona kuti zvimwe zvoda mutaurira kekupedzeresa ndingadotongomutaurira ndechekuti dai mwari akatichengeta kwaari nekwandiri nini pane timu rese especially vana mablango gava ameki nenini wacho dai tikachengetedzwa namwari naiye wakachengetedzwawo kuti tisvike pakuti tionane ndo inini chokwadi changu ka ndiri serious naye munhu ndiri serious pakuti munhu uyu kauti anofana kuti timboonana munhu pane matiri mamiriro akaita
ndo kuti mwari kadai kuti munhu ika timboonana handisi kuti inini ka anokwanisa kana ichitravhera anonga ichitobhozi pamwe otherwise ane time yakadini yakawanda ari uko saka otherwise kana akuya kuroka ari kupi ari kukanada chipa ka last number ka last statement uchitaura kuti ari kupi ka last statement mupe ka last statement okay what man hamezi kungoti chete apa mambenge masumuka ambenge ake aplata zvinhu zvakada kudaro saka aiwobuka setuo semunhu angokuona aiwa nasa usuda kuti amboona aiwa saka I'm serious.